Right, makadi muri Zimbabwe. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patinenge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika dzatinodiscasa panapa tichionesana, tichivhurana pfungwa, tichiyambirana, tichipanana chenjedzo, asi zvinozongodzoka pauri wewe sedunga munhu kuti uite decision yako kuti zvandinanzwa panapa ndokwanisa here kuti ndizviite, ndinowirirana nazvo here, zvinowirana nemubhilifi mangu here, then wobva waita, then wobva wanzwisisa zvinhu zvacho. But for now andika ndadzosa mutumwa panapa bhozi. Pane nyaya yakaitika last time vanhu vaipopota zvisingaiti, ende pane macomments akasiyana-siyana aitaurwa nevanhu pamusoro pekuisa vanhu mubhodhoro. Saka timboyatsonzose mutumwa bhozi. Pane mibvunzo yaitaurwa nevanhu, ndandibvunze mutumwa panapa kuti watisanangure kuti nyaya yebhodhoro iyi nyaya yekunetsa vanhu vasudaswa mubhodhoro mutumwa. But still ngatikwekotedze mutumwa. Munosimbere mutumwa? Toti manheru akanaka. Aiwa, manheru akanaka zvishuwa. Mutumwa vanhu vakagumbuka. Vana kutaura kuti nyaya dzekuisana mubhodhoro idzi hatidzidi, nyaya dzekuisana mubhodhoro idzi dzine chekuita neuroyi, nyaya dzekuisana mubhodhoro idzi hadzina kunaka, kutoshandiswa nemweya yatsvina, mweya yakaipa. Saka hamene kuti imimi munoresponda sei from macomments kutaurwa nevanhu? Chinoitika ndechekuti iwe wakaita chinhu uchiitira vanhu havasi vese vanochitambira nenzira dzaunofungidzira. Okay. Chiro kwatoirima chibage mumunda chakayevedza zvakasimba, wamototaiwa kupiwa mashanga ega achiti hapana chinokohwewa baba. Okay. Saka nyaya iripo ndeyekuti nyaya yemubhodhoro inowanza kurwadza varoyi vanoshireketa. Alright. Uchiziva kuti une dambudziko haurwadziwe nenyaya yemubhodhoro. Uchiziva kuti iwewe ndine munhu akandirwadzisa haurwadziwe nemubhodhoro. Saka vacho vanoikonzeresa ndivari kurwadziwa nemubhodhoro. Aiwa, ndizvozvo zvazvo mukuru. Tokunanga ndichirwadziwa ndike vacho zvisiri kukonzeresa. But tikuti process yacho yekuzotsai kuda kurivenja iyi haina chekuitawo here nekuti pakushanda mushonga. Alright, ini ndikuita munamato wemubhodhoro. Okay. Handisi kuti uya uyemberere, uya uite zvakati. Ndikuita munamato wemubhodhoro ende hausi un'anga. Zvinhu zvandiri kuita neumwari. Mabhodhoro mangani amunoona ari kumapentecost uku akawanda, anenge ane anointing oil mukati. Okay. Mabhodhoro mangani amuri kuona ari kumapostori hobo akawanda, asi mashandisiro atinoita mabhodhoro ndoyakasiyana. Saka ini ndikuti ini ndine midzi dzangu dzandiri kuita dzekuti vanhu vaponeswe vari padambudziko, vabviswe padambudziko. Zvisiri zvekuti hanzi uroyi. Hatingati isusu tinoda kuroya, asi tiri kugadzirisa zvinhu zvakaoma, tiri kugadzira zvinhu zviri kunetsa. Saka munhu anogona kuti uroyi ndiye munhu anenge achito but mukuru dauzonzwisisawo kuti alright, tomboti ndakaiswawo mubhodhoro ini ndauda kubuda mubhodhoro, munokwanisa kundibudisa mubhodhoro iri? Makatoiswa imimi ndo level yanditori right now. Chero makatoiswa mubhodhoro ndokwanisa kubudisa mubhodhoro. Chero makatoiswa muhari ndokwanisa kubudisa. Kusaka munhu anoziva sei kuti apari mubhodhoro? Hauzive chikonzero, pfungwa dzako dzese dzinenge dzakabatwa kuti dzvi. Paroiwa munhu. Asi chikonzero zvawakamboita pfungwa dzakabatwa kudzidziya mutumwa watsanangurai paroiwa. Unoziva kuti iwe Sparks pane munhu Sparks unoona kuti uyu munhu aita zvinhu zvakanaka, asi chikonzero kutira kwatiita kuno kumunhu iye akatoiswa mubhodhoro otoona kuti pfungwa dzake dzidzi haachafunga zvebasa, akutongofunga zvekutamba. Otoona kuti shuwa mai ava pakutanga pakamosvika mumusha muno machirorwa vairatidza kuti vari munhu chai iyo zviva kuratidza kuti havasiri munhu chai. Chikonzero wakabatwa. Saka kune kuiswa mubhodhoro kwemishonga, kozoti kuiswa mubhodhoro kweminamato. Indiri kurivenja zvinhu zvikuiswa nevaroyi. Alright. Yes, saka indiri kuyawo ndichiita zviri kuitwa vazi varoyi vazhinji vakaisa vanhu vakawanda mubhodhoro, vakaisa vakawanda vanhu vakawanda muhari. Saka indiri kuya ndichiputsa hari idzodzo ndichigadzira bhodhoro reminamato, ndichirivenja nyaya dzakaitwa nevasatan diabolos. Abataba kusati bhodhoro remunamato kusungori posta rakanaka, mukona kungoti hari yemunamato kana pfuti yemunamato. Kaputi kemunamato akasi dangerous. Zvakazoita manje chete ngoma Sparks ndokuti chi unoziva kuti bhodhoro chinhu chine rukudzo. Bhodhoro renda rukudzo papi bozi katavharira munhu memiya mumawani.
Mutungu akasadaro bwezi. Mutungu unonakira. Mutungu unonakira. Uzandika vara mafese. Zvama uzandika vara mafese South Africa. Awe wonda ukuthi mfese yokusa mfese murefe yokuda izo. Uzandika kwavarira ka. Mbodi. Ndikavharira mbodhoro zvavaiva iso. Mbesana ngereje. Uyo ndikavharira mbodhoro. Uyo ndikaita video rinongoti hata pamushona ikurazorisa kwaari. Asi ndikavharira mbodhoro. Vachaita sei? Ivo vapagrupu vachatosuduruka zvichiitika zvezvezvi. Asi mahwani yavo chatanga. Bozi mbodhoro iyo ndikavharira mbodhoro ravo vega ndikavharira vari 3. Ndikatotora kuti uyu nauyu ndikatoa pictures vere. Panomusa ndikata live pafoni pangu paFacebook pangu ndapyota uyo nauyu. Ndivenda kubata kati iwawo mbodhoro tokora saka mbodhoro. Anyway, but zvari kuita is something kuseka edu. Sometimes toseka namo serugare kana panamo sometimes tinoseka, but it's not something chiri good chikuti kana South Africans panguva yatiri pana. We are neighbors, we are Africans. I don't think it's something chiri. Yeah, like unoti isusu kutaizira kuti vana vedu muZimbabwe vanofanira kudzoka kunyika nditeka. Vanhu boss pana vamwe wanga achigarawo munyika vasinawo mapepa nditeka. Asi kuti chero sitiri mari yebhasi ka zvinhu zvinogadziswa munhu ari mupi ari imomo. Plus pane way yekuita naye zvino yekuti mangwana tinokwanisa kuramba tichitambawo zvakanaka senyika. Izvozvi zvinawo taabhita zvokuti even maartist awo hatitomboda kumaona. Inadza makadzi zvafanira indotota makadzi vachoka neumwe chanzi ani angaida kuuya futi umwe chanzi makadzi nani uyo angaitwa neekoneti anzi umwe chanzi ani zanzani. Amen, andiziva. Saka vanhu iwawo isusu taidza kuti munomuka. Nandiziva kuti tosimbisa loko. Yes, ngavatanga vagadzisa zvinhu zvani zvavo kunyika kwavo. And I think mapromoter emunomu, I don't know kuti why achishora maartist emunomu that level. Why wachibhuka vanhu. Asi vanoti kubhuka kwakaita munhu wokunoku vaida kuti vaida kumixa nditeka. No. Zvakandiswa vaimbi vedu vangani vanoenda kuSouth Africa vakawanda. But vanhu havabhuku nemapromoter ekuSouth Africa. Vanobhuka nemapromoter emuZimbabwe. MaZimbabweans anotovadaidza. Saka isusu zvinhu zvane time zvichiitika zvimutumwa. Saka why tiri kuramba tichingozviita zvokuti titoramba tichingovadaidza vachiuya vachiti why pakuita seiko. Isusu hameno chinoendeka nechekuti that's why maZimbabweans tinodzikisirana zvakanyanya. Inoti chero pandakapinda muUK ndikaona kuti maZimbabweans akawanda ndaitoti ataka kuti munhu auya kuno kumpostori kuya kuita minamato mpostori, you know that. Koti tegani asiku akapasa Chris kubva kuNigeria achipinda muUK vanojamba so kutenga chekota mapasi uchijamba uchiwaridza pasi vachikara ma20,000 ma30,000 ma50,000. Izinya kuti tinodzikisirana. Pano yemwe boxer anzi anu akafuta munhu akatoa kumabvuku. Anzanu uyu akakapiwa mari yekureba nditokuona nditeka. Asonza kuti muno mutine vanhu vari kuti vasitorina pfuma kutorwa zviri serious. Saka isi maZimbabweans kati kusimudzirana kwedu kunonetsa. Tine godo maZimbabweans. Like vakatasa zvinhu zvokuti South Africa wanza maZimbabweans afa. Munhu iye haana kufa nokuti maSouth Africans ndiamuuraya chete. Ane maZimbabweans atomuurayisa munhu iyeyo. Atoengineer kuti uyu munhu uyu afanira kuti izvozvi true advantage. Kuna izvo tatoita kuna true advantage izvi kutoitika izvozvi. But mukuru imi semunhu mweya muri yeZimbabwe ingaite sei kuti tingaite sei panguva yatiri panapa toona nga tine hanzvadzi dzedu dzekuSouth Africa ana mukoma ananana kuno isusu sevanhu imimi sevanhu mweya hapana here zvamunokwanisa kuropa tingaitewo munyika munomu kutinamatira hama dzedu kana mumwe munamata amukupawo. Ndosaka tutonamata mukoma Sparks tutonamata like icho zvichitobva panapa tikuita paFacebook tinoita live tichitobatsira munamato ipapo paFacebook ipapo. Saka tutonamata mukoma Sparks asi tingokurudzira kuti vari munzvimbo dzawasiri kuona kuti idzi nzvimbo dzakamanikana asi kutoita zvamuchose you can come kumba anditeka havana kusiya wapisa dzimba ngavadzoke chero kwakapisa imba unouya wogarawo kwahama anditeka uchironga imwe plan munhu afanira kupererwa neplan. Nyika dzekuenda dzakawanda andokona kuchironga imwe plan because sure ndikatoona kuti zvandikanzwisisa ndakazvionesesa kuti kune mumwe munhu waungona kuti sure ngadzoke muZimbabwe ka asi akutodzoka asina kana chikutotangira ane bhegi rake rehembe chete pamwe dzinonga bhegi rehembe pamwe but life yakakosha kuzodarika zveseyo. Yakakosha asi manje depends kuti kunyika wacho wakasiya wakabvawo zvakanaka here. Abanyangosodzokai asi kana madzoka please musatibirawo man. Ndizvozvi kuona kuti vamwe vari kutotaridza kuti wachidzoka ka ndinogona tika kune mumwe munhu mukoma Sparks akasiya
atomboziva kuti baba wake wakaigwa papi, ambozoti amai wake wakaigwa papi, aitoti akafoni otodzima foni andokona. Saka unoti vanhu iwawoka kashoma kuti vanhu vazokutambira zvakanaka. Dzimwe dzacho zhinji futi imbavha. But munhu akadaro inathinga vanhu vakadaro kuti vanenge vaine zvawakaita, wakatadza, wakaita sei vasadaira foni, mai vachirwara, munhu asingadaire foni achifada kuSouth Africa uko. Paanodzoka kuno ungachona pasina chinhu, anofanira kusafa. Unofanira kuona maresults ema-actions azo. Ndozo ndipati kuti vazhinji vachakuramba kudzoka. Andikanziranzira kwatuma mabhazi anditeka yekuti vanhu vakwire for free. Vanhu ngadzoke kumba. Asi manje vamwe vachakuramba kutopinda mubhazi. Manje ndivana mwebhozi rakatogara pasi pebiriji. Andikuona kuti tichadzokera kubasa ndikuona. Saka isi kuti isusu inoti South Africa futika maitira ekuita dzinga maforeigners enyika dzakawanda. Tipe mwedzi wone uchandiudza Sparks. Mabusiness akawanda muSouth Africa achatovhara. Zvatofunga kuti varungu vanokwanisa kuva injiniya zvinhu zvavo anditeka. Vamwe varungu vari kusiya muSouth Africa mwe. Varungu vave havakwanisi kutoshanda zvinhu zvavo like zvinenge zvichitoita vashandi. Unoti murungu angona kuorganize chinhu kuti I know isusu tiri kuorganize panapa kuti chicken inn panapa anditeka ngatiite basa pachicken inn. Asi kana pasitorina vanhu vanoshanda muchicken inn macho nokubika zvinhu izvona anditeka kuitira kuti business rinoita sei rinodhakwa. Yes. Saka ndikuona kuti muSouth Africa tipe mwedzi mone. Ndipo chatanga kuti vanhu vatanga kudzokera pachangonyararwa. Vanhu tanga kudzoka vachipinda muSouth Africa kuti zvanga vachita sei mari basa pake pangari. Asi kuti vanhu ngavasiye mhepo imbofuvhuta. Asi for the meantime Minamato totobata hatisiteka ndokubata Minamato. Vanhu vakawanda kubata Minamato. Saka Minamato waMwari haudhakwe. Ende zvinotoita zvakanaka kuti vanhu vari kuisa muSouth Africa vese chiro pasi pangauri chapadzoka ako chitokashanda. Alright. Ndanza kuti vanhu vakawanda kunamata ende nini I'm a big fan ya Prophet Hubert Angel. Ndoziva maprophecies mazhinji vanenge vachiita maprophecies enyika ende risini ndafunga nyaya yekutrenda mazuvano yekunzi wakanyora mota kuti svikiro. Maybe imi semunhu ari spiritual kana makanzwa wedze kuti svikiro munofunga kuti chii mimi zvingava zvakaipa here kuti Prophet wanyore mota yavo kuti svikiro? Svikiro inini handishione sechinhu chakaipa chokuisa kuti svikiro pamotikari yavo. Svikiro kune munhu ari zvava kuti inini panchangu ndinogona kuti ndichitoimba panapa pakuchechi chaiyo chaiyo kwanza mukomana Mwari wakanimusvikira ndimukwanzisa baba kana wakuparidza Mwari wanosvikira. Munzwa zvinonzi svikiro kuda kuti pane zvinhu zvinokupara something zvasvika pauri zvinokunzwa kuti panapa ndapa zvinhu zvani tapa zvinhu zvangu. Saka ndo ichocho chendu chinonzi svikiro. Ndokona saka Prophet Hubert Angel iwo pane zvinhu zvawakaita iwo kana kuti pane zvawakaita kuti svikiro kuda kuti iwo vanotozviti ndiri svikiro rekuti chandinoona so achitadza kuitika. Ubona kune munhu anoona. Saka inenge nyaya yekuti boss I think Shona inofanira kuti tsanangure zvakanaka kuti svikiro kana chiti svikiro tikumboti chii. Inyaya kuti vanhu manje nenyaya dzokuti vanhu vafunga vanhu vanongofunga kuti svikiro chinhu chinonzi svikiro chikutora nyaya dzeung'anga chete. Boss kung'anga kwachifuta patterns tikudedza asekuru turasvikira nditeka tinidedza svikiro. There's something chasvika pauri. Yes, pauri. Chasvika pauri ndosvikiro. Yes, pane munhu aitoti andine mudzimu watete guru wangu. Kana kuti munhu asvikirwa wacho ndiye svikiro. Kurwa kuti nosvikiro rauya anditeka rasvika anditeka svikiro rauya kuti vanhu vati atemberei tidedzesete guru wedu ausvike pana anditeka zvaitwa kuchivanhu anditeka izvozvo. Asi kuti isusu ndipatisima kuti isusu sezvatakasiya chivanhu takunamata pane nguva kuti unoona munhu amana munhu yuka akuparidza asi asiri level asiri iye munhu ane zvamusvikira pari paridza kwakuita uko pane zvikutoitika kati yes unoti marwera kuti Prophet Angel marwera kuti mademons there's something wasvikirwa pane zvakutoitika pavari kuti chero demon riri kuoneka rakangodanziso chete haudonha pasi chero marwera nda Prophet Magai unoti angonorwa demon kuti fire anditeka unoti that svikiro iroro itotedza kuti svikira nditeka like kweli chechi kwangu indogona kuti bari munozvigonera zvokuti zvinowana na Prophet Magai kunozviita ma levels akanosiyana atati kumasomo zvinoitwa zvekuti vamwe vanozviita anditeka ini ndinogona kungoimba chete madhimoni otobuda ndogona kuti nyarara madhimoni oita onyarara andimugona. Saka zvezve zviriko is a more time nepower unenge unaro pa the meantime panguva yacho anditeka. Zasoona kuti zvitoriko zvezve zvanditeka. Saka vanhu muno manje vanonzwisisa nyaya yekuti vanotora zvinhu nepasirirepo. Unonzwa mwe kuti
Yeye usipaka wakati naje baba kutosvika baba ngwenda katopfekwa nemweya waMwari je kuti kudai so unotanga kutobudiwa papo ta ndashaso chandisvikira chi pandiri asi ndatongonzwa kamwe simba randisvikira pandiri andokona saka ukona kuti mkuru point ndiye kuti svikire yatitenderedzana wakawanda ende isusu tozviitawo kwedu tine zvinhu zvetisvikira sonza kuti panapo ndasvikirwa ende pane panozotopedza so kuprofita wanosokuti asipabe baba sheni yangasina zvakanaka yes andimukona uno ndindaita zvinhu izvi ndindaprofita zvinhu izvi wakuti iwe machiti wakuzvikudza panyama yako azvaitwa nemweya okay yes saka ye point ndeyekuti svikire hazvina basa ishona inana basa maona kusvikirwa namweya mutsvene kwete mishana yes saka profita njoka vakato bada chimwe chinhu chisinganzwisiswe nevamwe vanhu ende inondofara kuti I think vakatochipatsanura plus futa nopfungwa dzinhu zvisando chipatsanura chikutaura zvakati habatikaniro namboto problem nazvo ndavangonzwisawo kuti maybe panongonzi pane something like inosvika like iwe maholy spirit unangosvika pamunhu nokuti muzasvikirwa ende angozvitora zvakadai enyaya kusadhibhisa asi unoona kuti iwe zvafana kuti iwe utakubvunza nditenga kuza kuti kudhara vakuru kudhara vaiti vakaenda pasi pemuhacha vakayemberera so waiwana sa vaikumbira sadza pasi pemuhacha asi sina asi mapostori totoshandisa muhacha handiti saka toti wakashata here imimi mune dzimwe nyaya manje kuchipostori wakabva wachinjwa wakabva wadedzwa nechirungu kuti mbestrich handiti saka muhacha mbestrich zvinhu zvitera chinhu chimwe chete asi panipapo ndipakakumbiriwa sadza nevanhu vechivanhu panipapo ndipani patikuitakuti anzi muhacha aiburitsa sadza aiwa waikumbira mukoma Sparks kudhara chako chaiko kwaiva nechivanhu chiri serious chinotoera nanhasi kune dzimwe nzvimbo dzinotoera mukoma Sparks chete pamanhenga panditeka pane gomo chaiyo zati raiita kuti wakasvika watina hembe dzichitowachwa sure yes pamanhenga apo anditeka asi waita kwataura anditeka pobva zvobva zvatodisappear okay ende asitora zvokurefa una tiri last year handiteka tine mapostori akaenda mugomo vakakanganisa gomo padombo shandite panditeka unati pakazoita kuti munhu atanga kupenga kurasika njere andokona saka zvinhu zvezvo zviriko koma Sparks asi nyati mazuva ano takwenda chidzikisira nzvimbo dzedu dzinoera unopona muhacha waiburitsa chero muhacha ndiri kumusha waitanditeka ndiri kumusha ndaitoziva kuti tikarwa nenyota musango tine chimwe chimuti so chihombeso chete dambura so chinge chimuti so chinge chihombombe so tairwa nepakati kuti unorwa ipapo paka 1 kuti mvura itobuda kutomwa mvura wapedza kutomwa mvura wobva watoenda andorikona saka zvinhu zvezvinokoma Sparks zviriko yes zvitoriko ende sadza raitokumbirwa zvichitoitika ana mapona usati iwe kudhara zvakazonyangadzwa zvavo zvinonyaya zveurombwa chero mudzimi yekudhara icheche waigona kuti mvura isi kunaya ndipo waita masvikiro yake yaitota nezvaita masvikiro anditeka vamwe yaitwa futi kuchiwana anditeka yekuti munhu aisvikiwa nezvaimusvikira paari okumbirira mvura ibva tese ibva yatouya ibva yatonaya vanhu vaitonzi vachitobva pabikwa doro rieri nezvaitwe papo paitotera mvura yaitosvira kumashure chinaya chinzi ikudzima chitsoka okay yes saka kuna kuti isusu manje nhasi nokutenda kwatakaita tichinamata takazokumbira dzimwe njere kuna Mwari kuti takapiwa futi simba futi rokunaisa mvura okay saka kuti ana president vaitotekana vakati zvakatonza kuoma vaienda pana Micho pachiweshe wenguo tsvuku aikumbirira futi mvura yes vaienda pana Wimbo pagora aikumbirira futi mvura asi Micho ndianga akanyanya zvakanyanya ndokona saka kuna kuti zvinhu zviriko zvinhu izvezvi tine mapastors futi ariko tine mapostori futi ariko ready andonamatira nyaya yemvura ichita sei ichitoitika ndichinaya kuno mumwe mufuti akatoudza kuti gore rino hakuna mpeswa musanaya tasei kuti sichidaidza kuti tine munamato atinoita okuti kana takuita munamati iwoyo vana vanotobvunza kuti gore rino todyara sei mbeswa dzedu otogara vatoudzwa kuti gore rino tsanango dzegore dziri kuti zvakati alright wati mukuru I think apanaatsopanzwisisa ndapabate papa but mukuru ndimwe nyaya yaida kuti tiita nezvayo usati tavhara panapa pane vhidhiyo ndaona hamondera izvezvi here kana ndekudhara nova vhidhiyo ravangomedza so vanga vapfeka uniform yekuchecha mekuti inonzi checheche yacho iyoyo vanga watoranga mushonga mubhegi so wati panokapfekera mukofini so
amana makamboita mambo sangana ndambona video ndambona rikutrenda zvamai masitika pepe mushonga unenge wa mushonga wekuita ya kuri kuti amai vakaenda kutsipika munhu sandi vanenge vatouraya ndike zvooti kana achinge akudaro andika maybe hatizozivi unazosungwa hedu takuta kuti chii but ndikuti usually munhu andika kana achinge adaro akuisa chinhu mukofini vanhu vasingaoni kudaro zvinhu chekuita nekuti ndiye auraya here kana kuti zvino chokuita nekuti ndiye auraya paye because dai asiri ndiye auraya kuti ada kuti munhu amuke anditeka you can organize semhuri anditeka isakomana isati urairwe munhu zvokumhanya yabosi pane nyaya tu ipapo pane kunanga pane mumwe munhu arwadziwa kana ndimai wacho kana ndiani tete kana anobva waisa mushonga wekuti amudze sada kuti atonzwisa kuti mushonga wekuti munhu arivenge zvokurevenge zvinoitwa nevanhu vakawanda ende zvinotoitwa kutoti togara pasi pamagaizi isusu munhu uda atirwadza uyu toita sei mumwe bva unozvaunoziva andozvanoziva onzi ita anditeka chaita choti munhu adese arevenge andimapona tikoze kuti kune munhu wakaona type yakaita mai usati amai vakarwa skillful here vakasvika kuti kudeso vhati pano kofini kudai anditeka kofini vatenga vaposa pakubata so asi vanga vatovhana mushonga mukabhegisa anditeka zvavakabva nazvo mukabhegisa vazvazvazvanzi vasotenga kubata hendoma anditeka asi kofini adese chinja tokandwa mukati kureva kuti pane chinhu chokuita kunonzi kutsipika iro kofini anyatsoziva yangu iro kofini nge sinyatosungwa here zvikunyatsotiipapa kofini ranga rada kuenda kapaningi pafurandika pa funga wanga watombosunungura anditeka obva sifunga pane wakaonera mumba anditeka saka funga pane wanga wakaenda pafurandi kuti vachinoita body view pafurandi pane munhu wese saka obva sika ratobva ratoita sei ranga ratokumurwa akatokora bosatoona kuti munhu vari fasti vaiti kuti baba ndinge ravhurirwa mukati yeka saka ringe rada kuwepo nanga kubata zvekuti eka robva ranzi ndo bosatoona kuti pane munhu angakabata chiendo zvimastanding zvezvekuti rinogara papi pajekere munhu asachingona papi pajekere andokonaka funga ana baba namamwe wakura kuru ndovanenge wambonera mupi mukati saka richavharwa manje kuti kawana unzi aiwe chikaita kubuda nakadase rakada tozongovhara kawani papi tapedza vanhu vapedza kungona panze saka ritori notsi rotozikamwe roro kana unotanga ratoinjiniwa kunzi ano kana baba vanga vabva vaonere mukati mamana namama rinobva rabuda panze anyway mukuru panapa tichivhare and obviously basa renyu vanhu vanoriziva kuti munoshanda sei munogara muri panapa ende vakuzati kukuiswa vanhu mubhodhoro nango mazimbabwenzi akagumbuka anzi hazve mubhodhoro bo kana neniwo mukuru ini handisapoti nyaya yemubhodhoro yayo aiwa imimi bhodhoro iri kuiswa varoi rikuiswa ndambonza muchiti varoi ndivari kutsamwa nazvo ndichaitaura yangu riri kuiswa vanhu futi vanonetsa usati kuno munhu akatiza murume so akutogara novana zvese akatiza anditeka asi akaitwa zvakanaka asi kuchengeta vana kune murume futi asi kutochengeta vana vake anditeka kune munhu akatakwa kuenda kuamerica kutara kwandiita kuno kana kuti kuuk akatorwa baba imba yakatengeswa 30,000 imba ichitengeswa kana 20,000 kana 50,000 depends nekuti location ipi aigadzira mapepa ekuti yekuengland amtere mukadzi wangu kupi kuzimbabwe mukadzi asvika baba kuengland baba mukadzi obva asvika obva atoti kuti achingowana kabasa 2 minutes obva atoti kuti handichakuda saka munhu akadai adaiswa mubhodhoro kune murume futi wakatotora futi kubva kuzimbabwe komiko kugudzirira musoro chii kune murume wakatora kubva kuzimbabwe baba voice aiwa let me expose this guy kune murume kugudzirira musoro kuti munhu ngaiswe mubhodhoro kune murume wakatora baba kubva kuzimbabwe achitera uchinza kugutsika chiwa murume wangu ndakabuda nomwoyo wese achisvika kuengland baba anosvotanga kuitira matakana nakuengland baba obvadaiso bhati kudzati iwewe pandikatosvika uno zvatopera zvatovharana onza apa akakuzvarisa vana apa futobva mutumwa makudhipisa mutumwa musadaro saka tikuti isusu mukwamasipakisika zvinhu zvakadaro tikuti munhu mubhodhoro munhu anonetsa wese mubhodhoro mukwamasipakisi munhu chete anyway thank you very much mukuru amina mune mashoko amungade kutaura here aisi tongoti vanhu ngavakomborewe mukwamasipakisi chero vari kuchera mazuva ano gorodhende riri kutrenda
zvicherwa zvepasi. Nyika yedu mazivana yakavhura. Unoti munyika medu makaita nzara zvakanyanya, kaiti nzara kuti mvura inenge isina kunaya zvakanyanya kunakisa dzimwe nzvimbo. Kazhinji kunobuda gold nzvimbo dzakadaro. Mwari ameti akatiblessa senyika yedu tinodiwa zvakanyanya. Isu kuti zvicherwa zvepasi izvozvo ngatirambe chinamata, tirambe chikomba. Nyika mudhara yekunzi nebhesi remaileni mukuziyena. Hatozotara next time. Taimwatira zvakanaka. Asi kuti so yanda kungoponeswa baba Sparks ngayaponeswe. Isindika parugare pa AC 35 muna Mambo Tuesday, Thursday neSaturday. Vari kumhiri kumakungwa vanoda kuti batawo, vanongoti bata pa namba idzodzo. Munhu ada kuita private yake unongofona pa namba idzodzo obatsirika. Ina ndinodaira namba kazhinji dzinowakomana. Asi uchida kuona sure ndiwo here because manhu vakawanda mazani kwane matsotsi like vanhu vazhinji vakushandisa maziteda madzamasango kwatiwaona munhu afanira kutarisa fesi yangu panapa handina mumwe munhu anotuma kuti enda kwakatoita munamato no ndini ndinofamba ndega kuita munamato kuvanhu. Yes. Okay. Vanhu vakomborerwe. Thank you very much Mtumwa. Guys, don't forget to subscribe, like and share. Muzora nasati na Mtumwa Masango vachititsanangurira nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika ende zviri kuitika munyika, vachitionesawo pa point of view yemunhu ari spiritual, richimboona kuti zvinenge zvichifamba sei nyangwe tisingawirirani nesome of zvinhu zvacho zvavanenge vachitaura ari kuti munhu ngaiswe mubhodhoro mene maZimbabwenzi tikujamuka kuti aiwa awamana takataka kutendera tsika yekuiswa mubhodhoro ikai tinopona here panaka varume tinopona here kungodai kungobhurutika munhu oona mubhodhoro. Anyway, with that we are out.